Saya banga muri mega yoti makaya wanti. Kwa munyo chwa. Mwese ndawe kana bawe ya muri mega nyambanga utoya na nyambanga. Apa miri munhu wanti. Nani ngadzani? Nyama umbo. Colin Nyabanga. Ali bikole. Stole. Baba wa Messi. Lukia. Samufona ndo grupu la Timothy kwa bila faka. Zina ananya maumba para panzi pa. Pakani. Doja kunaweza kudistore. Saka pamoja anga wajilauta burana didi mas. Basi teme tendo kitu ndio. Wako mengi moja. Isisto na isisto. Sora anya ni kuya wewe kumatale. Kana mtenga ndenga ajipa ma excuse. Ndo musio. Grupu la. Anga yile ziwanti ziwi pamwana sachirembane ngambo aiwa ku. Ana posisa ndani la mambo. Saka pamona chimbuti leo makando hivi. Inini dare langu ndauya naro ndakambunyikidzwa nguma yako nevanhu ava ndakasungisa mushure mekunge musi wa 13 January pane mudzimu wakabuda kumba kwamukoma wangu vanova pamudzimai wake ukabva kumba kwake ukauya kumba kwangu. Wasvika kumba kwangu wakasvika ukatanga wakamhanya uda kupinda mukitchen mai vane vana vangu indaiva kubedroom nemudzimai wangu. Wakasvika uri violent uchida kurwisana nevana. Ini ndichinobuda kubedroom uchida kunzwa kuti mheremhere iri kuitika panze ndeyei. Ndakasvika ndikaona ndimai guru wangu. Ndiye asina kuwepo. Ndiye Rukia. Ndabvunza kuti ko chii chiri kutomboitika. Zvaari zvacho hazvisi kunyatsokunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Ndikati umbori ani? Zikanzi ndiri Ben. Which Ben is baba vangu akafa nomupepe 82. Akafari 82. Ni zvadi chitomwana mudiki. Zvadaro ndikati saka Ben, kana uri Ben ukasvika uchinorwisana nevana vangu pamba zvinoratidza picture ipi? Saka zvanzi iwewe wacho wakaromba. Ndakaromba kupi? Zikanzi wakaromba kwastore. Ndopatakangoshedzera ipapo pamupepe. Paradzai buda. Ndaida mwana womusikana ndopadaida kuditsa paradzai. Saka iwewe uri kuziti uri mudzimu. Zikanzi vana vako vandirwisa. Saka iwe uri mudzimu wakurirwa nevanawo here kana wanga uchida kuditsa mudzimu iwe. Buditsa kamudzimu wacho ubude tione. Woutaura kuti paradzai buda. Ndopandakachizonzi iwe wakaromba. Mushonga unofamba nawo. Ndikabva ndakungiswa hembe kusara ndisina chandakapfeka. Handina kuramba. Ndindaida kuti waprove kuti inini hani. Nekuti ndaiziva kuti handina chandinacho. Ndikupewa nawo mudzimai. Ndiye mwana wake wakangouya naye next door vanodzina basa. Nemunin'ina wangu akanga aripo. Ndakumuriswa pepe tsvaga mushonga hauna kubuda. Zikanzi wasara mumapende ake. Mapende ake ngawe. Mapende angu akanotorwa mumba. Asvika akabatwa ese.
mupendero 1 by 1 mushonga hauna kubuda zvikanzi havasara munhu ndopakaizopindura mudzimai wangu zvikanzi iwe uri mhepo kaiwo chakuti apa uri kuona pane mushonga kuti ndeapa pinda kamba macho ngunosimudza mushonga kuti mushonga wanda urira panapa ndeuyu ndobvaamhanyira unopinda kubedroom kwangu apinda bedroom akasvika akandobvunza cardbox remagreen bar akarongonora sipo dzese dzanga dziri mucardbox zvikasvika pasi maivanika barbed wire kaiwamo ndokachiichi iwaya kaiwa usikuiona kuti iwaya here ndobva abatisa chi munin'ina wangu zvikanzi bata zvikanzi handei pastori handina kuramba takafambiswa neusiku tofambiswa 13 January pakanaya mvura yakawanda ikoko hamheno kuti kuno kwakanayawo here yakaperera pamwiri yese mvura iyoyo tichifamba kubva panyatsanga tichienda pastori tisati taita ipapo ashaya mushonga mumba zvikanzi kwaaswera wamusatidi pakavhurwa chikoro ndaida kusimudza motikari yangu kuti ndiende nechine mwana wechikoro ndaida kuti mwana wangu amusikana aende kudzidzira pabumira saka ndasvika pandandakapaka motikari yangu komba kwangu enge singachasvike kwako marwo dzanga akunyudza ndasvika pepe ndobva ndanzi pandandakashinisa kuti zvikanzi chamani apo padanga apa haupfuuri ba ukasimudza motikari enda ubvopaona saka maiguru wangu wakapfuura nemwana wawo mukomana tiripo pepe tichitarisa kuti ndingapfuure sei nemotikari kuti ndiendese mwana wechikoro tikatoti hanu apa hatipfuuri tinonyura ndikati hanu tozoita zvemakombi manje wacho ndoba akanyubva achizouya apa mudzimu wake iyo akaita zvese zvaakaita izvi kusvika zvikanzi kwaakaswera kwekweya pane uyo ndakashandisa motikari ndokaapiwa mushonga wekutsimbika kuti mushonga sei kuyo wambouya pano uchitonzi mushonga uri kuona uri mumapendi uri muchiuno kumura uri mumba mushonga uri usingabuda wakaita sei zvikanzi handei pastori zvisho handina kuramba takafamba tikaenda pastori tasvika pastori tinosvika pagedhi rastori ngatipindei zvikanzi aiwa imhosva tikapinda tisina mwana wastori kumwana wastori wacho saka tichamuwana kupi zvikanzi tsvagai samwira anoita zvekusvikirwa abuditse mwana wastori atitungamirire kupinda musha ikapa handina kwandinoziva kuti zvichinganganganga zvacho tozwana kupi takaedzerwa takasvika mapasti 4 kunze kunoedza takaedzerwa takagara pakachibhorani kanika chibhorani kaipo svika kunze pachena tikambozipindai marai mutsvage kuti munowana kuti vanobatsira kusvikira pazo munina wangu wetandabvunayo azotaura nomwe anonzi Simba Katerere zvanzi ashamwari isusu tine nyaya tinayo tinonzi tisvike masitoro saka toda kutsvagawo munhu anobatsira kuti atisvitse musha masitoro ndopakachinzi neuyu hano pano wandinoziva iagent yani yasitori inomboita zvekusvitsa kwano saka handi ndonokuratidza ndobva watakurana naSimba Katerere ndobva waenda kumhero kwawakaenda kuGrowth Point akasvika wakarombogara tikazoona wauya anonzi mai Nyakatsumbu wakazouya naye wasvika pepe mukadzi uyo akabvunzwawo zvikanzi nyaya yenyu yakamira sei nyaya ndobva tatsanangura nyaya yakamira ndobva abvunza zvikanzi ko mudzimu uyu wamuti mudzimu kutanga here kubuda kana kuti wagara uchibuda ini ndikapindura ndikati ano inini kutotanga kuona uchibuda kusvika kwakaita mbamangwani sandatomboona zvikanzi no zvikazvanzi sawira uri kutononoka zvauri kuita uyu akaromba uyu saka iwe budisa ichi mwana wastori tipinde musha mastori uyu ndobvanzi inini handina pandirogona kuubuditsa zvikanzi kumbirirai pahomwe yandakagara iyoyi inini baba ndimbosuduruka gamba rastori riite sei rigare futi pandiri panapa tipinde mumusha mastori zveshuwa zvikanzi atiendei pakasango tikabva tasuduruka enda pakasango wakaita zvawakaita tiri wakaita mhino zvakandishambisa ndezvokuti zvaita sezvinonzi
paradza yacho anga akamira padhoo kuti iwo uchingobuda ndobva ndatopindawo. Hazvina kutomboratidza kuti pane umwe wanga uripo waenda uyu wakutoga uyu wachiuyawo. Wangoti uyu uchienda uyu watopinda. Zvadaro zvaitaurwa naBen tichibva kumba ndo zvaitaurwa futi neuyo anga ari kutiparadzai. Zvakandinetsa kuzvibatanidza kuti zvinhu izvi uyu ari kunzi ndibaba wedu uyu Ben, but zvinhu zvaari kutaura zviri kumutaka kunofanana negamba nemushonga wastori waparadzai. Zvisho takabva tanopinzwa musha meme akaenda akasvika akanopinda akanotambirana nastori wake. Takizopinzwa mumba zvikanzi ndava tichitsananguriro kuti chii chakaitika. Stori akundibvunza. Stori ndobva ndamutsanangurira mafambiro akaita mudzimu uchibva mumba kwawo uchisvika mumba kwangu nezvawakaita zvese. Ndakamutsanangurira sematsanangurira ndandichiita. Ndobva ndachimubvunza stori ndikati right, saka stori ini ndakuchida kuti pamberi pehama dzangu idzi uchindiudzewo kuti unondizivawo here sezviri kutaurwa neuyu kana uchiti anzi ndiparadzai wako. Stori ipapo haana kupaita, akatanga akabva abvunza kuti mudzimu kutanga here kubuda sezvakubvunza nemukadzi akabva abvunzawo futi stori yacho mudzimu kutanga here kubuda. Ndikati hainini kutanga kuona mudzimu uyu. Zvadaro stori ndo vakabvati madii kumbofamba kuti munyatsotsvaga kuti chii uyu mudzimu uyu ndewe pano here. Asi chakandishamisa manje achiti anzi dai mambofamba kuti muone kuti mudzimu ndewe pano, akabva apa mutombo yekunzi kana maakuzouya munomhanya nemombe 6, mbocho yembudzi, jongwe rehuku ne$10 nebhakidhi reripesa. Saka zvandinetsa futi kuti saka mutombo wake vaakupa uyu ndewei. Tichiri pakunzi chimbofambai ndobva anyora futi tsamba saka endai kwaHeadman Nyamahombo. Saka zvandinetsa futi kuti nyaya akuti chimbotsvagai kuti zvinhu zvaitika izvi semhuri ndizvo here. Ako anyora tsamba kuti iende futi kudaro panguva imwe chete. Zvinhu zvakanga zvichiramba zvichindinetsa kuti zviri kufamba sei. Zvadaro tadzoka kumba, hama dzangu dzakabva dzatanga kuchinditi iwewe ichitotsvaga mari. Anditokaona kuti mudzimu wakatambirwa pastori utonobhadha. Kuno kutsvaga mari sei? Ndobva ndaona kuti zvinhu zvida kuitika panapa zvinenge zvine kakuda kurwisana. Ndikati warume chimbomirai ndimbonokwidzawo kutaundi kuva ndinosenzera ndimbonotsvaga mari either kushamwari dzangu kana kubasa ndiona kuti nyaya dzacho todzifambisa sei. Inini yaiva nzira yekuti ndimbosuduruka ndimbonotsvagawo kuti nyaya iyi yandiri kutaurirwa iyi yakamira sei. Ndobva ndaendawo kuchechi kwandonamata sikakubvunzawo vamwe ndibvunzawo maprofita ndikaita sei. Shamwari isini nyaya yaundaura ike hatisipi kuona yakamira kudai. Apa isu hatisi kuona mudzima pakuchicho zveshuwa takaizouya nemaprofita ekuchechi zikanzi aiwa isusu since uyu unotanzi mudzimu wakaita sei wakabuda waizviti wakabuditswa nauromo umwe panyadoro ndiye akaita kuti ubude. Saka isu tida kunoonana nechi tonosangana neuyo akabuditsa mudzimu nemudzimu wacho utitsanangurire kuti chii, but isusu mudzimu hatisiita se hatisi kuona. Zveshuwa tasvika tauya nemaprofita akasvikira kumba kwangu ndobva tanowashidza takatumira munyai wavo wakanga uya nawo anonzi Nyabasa. Tikati enda kunoudzaona kuti dai tambosangana tionesa nechi. Wambouya nemuprofita wavo akaita kuti mudzimu ubude uye uzondinongedzera kuti ndakaenda pastori.
usanganowo nevamwe avo vanoita sei tonzwa kuti chii ndobva waramba zvikanzi maprofita ambuya nawo akarara naomba kwake chii chaangachita ndobva waramba. Saka ndobva kana wasingadiwa taura kuti ndakutopedza nguva yangu ndisingaende kubasa, regai ndimboenda kubasa ndinoshandira mhuri yangu. Ndobva ndasunga ndaenda kubasa iyo ndobva sara ndobva wasimudza nyaya ndobva endesa kwaheadman zvikanzi isusu tikuita sei tikurwara uyo akaromba kwastori saka ndozviri kundirwarisa saka toda kuti mutitonga. Ndobva ndazoona ndakufonerwa naheadman Nyamaumo zvikanzi kudiwa kudaro zveshuwa musi wakanditaurira zvokuti kudare ndandakabatwa nebasa. Ndobva ndawapindura ndikati zuva ramanditi anzi ndiuye kudare handisi kugona kuita sei kuuya ndakabatwa nebasa. Saka ndaikumbirawo kuti chii ndozouya chii svondo rinoteera ndovatenda chii ndovatenda dare. Zvadaro handina kuuya wikira wakataura asi dare chandakazonzwa dare rakazonoitwa ndobva ragarwa ragarwa kudaro zvikanzi ngatimushedzei auye. Then pandakachizouya svondo rinoteera racho ndasvika dare ratsanangurwa munyaya headman akati nyaya yenyu chimbofambai tione kuti chii yakamira sei. Ndobva ndapuwa mupurisa naheadman yekuti tifambe zvikanzi inimi hamuna kwamunomuratidza muchateera chii mupurisa kwaanenge aenda akasvika akati pam ndopa muchamira muita matara kusvikira madzoka niki neresult tiona kuti nyaya yacho toita sei tochiitonga sei. Zveshuwa takatorwa nemupurisa akatiendesa kuMozambique kune mumwe anonzi Mbuya Toto. Zveshuwa tasvika padare riya dare rakaitwa akatarisa dare akataura kuti zveshuwa ndiri kuona kunetsa paita kakumukirana mumhuri menyu asi ndiri kuongorora chaita kuti vanzi vanhu mumukirana ndikutarisa ndiri kuona mweya wambuya ndiri kuona kumana makachengetwa nambuya. Saka kuenda kwatakanga taita ikoko mukoma wangu nemudzimai wake kunya kusvikirwa havana kuenda wakabva kuti pamwana ndiyo atakaenda naye. Ini ndakabva ndabvuma ndikati sure isusu kufa kwakaita baba takazokura tichigara nambuya mai vari kupurasi paClaymore. Saka mbuya ndo atakakura naye. Saka kana muchitimi muri kuona zvambuya ini handisi kupikisana nazvo nekuti mbuya zveshuwa akaita sei akandirera. Ndobva atsanangura dare rake akati mbuya uyu kuzodzama kwaakaita ndiri kuonawo kumana hakuna kana chamakaitira mbuya. Ini ndikazvipindurira futi pache zvangu ndikati shuwa inini kufa kwakaita mbuya handina chandakaita ndakangonoatendawo rufu semunhu wakangoita sei angobvawo kumba kwake akati tiri kuendawo kurufu kana jira kana chichi chandakaitawo chekuti ndiri kuitira mbuya hapana ndiri kuzvipfuma. Zvesho akatsanangura ndauya mbuya akati ndo pandiri kuona paita sei ndo panosimuka mhepo chimbotigadzirisira ichi mbuya uyu. Ndo pakachizobvunzwa nemupurisa waheadman kuti chiremba nauya mbuya matsanangura uya akubvuma zveshuwa asi inini sekutuma wandaita naheadman nekupomedzerana kuri kuitwa kupomedzerana kuri kuita vanhu ndiri kushayiwa kuti ndinosvika ndichiti kudii nekuti pari kunongedzerana kuti pane akasvika mumusha masitore achinoromba. Saka tinoda kuti tizive kuti pavanhu ava pane here akaenda mumusha masitore. Chiremba ndo akabva aramba akati inini mumusha masitore handisi kuona munhu akaita sei uyu munhu wamuti akaenda mumusha masitore handisi kuona akaenda mumusha masitore. Ndoratidza kuti
pane mudzimu wakatouya ukanditaura kuti ukatotisvitsa musha masito ndopakati aiwa kana pane mudzimu ngauye kuno mudzimu wacho zvochiwa ndopatakachizovaffonera tiri mumozambique tikawaudza tikati nyaya iri kunoku zviri kunzi svikiro riya raakudiwa kuno neve wacho uri kuita se uri kurwara musvike padare rachiremba zvoshua havana kutora nguva wakauya isi tatakanovamirira panyamaropa kuti vasarasike zvoshua achingosvika panyamaropa takatoona mudzimu wakanga wakatobuda kusvikira mupurisa wacho akazotaura kuti usawira isisi uchazongobudira waita se pawashedzo kwete pano izvozvi chimbomira tikafamba tikaenda futi kumozambique tichingosvika kumozambique mudzimu wakanga watobuda uipamba paya kusati wabuda ipamba wakasara kuzobuda uyu wakanga watobuda kutanga wakachizotaurana nditori nevhidhiyo yacho zvokuti daipamba paine nguva daigona kuratidza vhidhiyo yacho muchiona chi kusvikira midzimu yakuchitaurana wedu angachizoti baba wedu nemudzimu wekwatoto zvekuti wedu kana kuti tizozive kuti wakazoenda sei hatina kuzoziva kuti wakazoenda sei vakuchibvunzwawo neimwe nganga kuti Zavira chindiudzawo matara arimo ari kunetsa mumusha mako sinzi ndanzwa kuti ndiwe baba wemusha zvikanzi ini ndakauya Savira kuzorwira mwana wangu ari kurwara ari kushungurudzwa negamba rakarombwa neuyu pastori ndori kusveta ropa pamwana wangu ndopaizvozvinobvunza kuti ko iwewe kana uri baba chimbondiudzawo kuti uzobude uchiuya kuzoona gamba zvakafamba sei kuti ubude wakadya mushonga kupi wakakumutsa kuti uite sei ubude zvikazvanzi ini handina kudya mushonga uyu ndobva azviramba akati hakuna munhu anoita sei asina kudya mushonga anobuda mudzimu saka tiudze kuti iwe mushonga wakadya kuti zvanzi inini Savira ndakaita zvekumutswa nomwe Savira anonzi urombo vepanyadowa ndiye akandimutsa zvikanzi saka iwewe zvawakamutswa chawakagona kuona uchingosvika hauna kukwanisa kuona matambudziko ari kushungurudza mumba mako nokuti uyo wakuti ane dambudziko handi yega ane dambudziko wamwe wese ane matambudziko asi waona dambudziko uyu chete kuti uyu ari kusvetwa ropa nani gamba rastori zvadaro nyaya yakatsanangurwa ikazosvika pakuti wedu mudzimu hatinozoona kuti wakaenda sei wakuchizoudzwa kuti hano apa hapana mudzimu kana baba wenyu amuti baba wenyu hapana baba wenyu hausi mudzimu iri igodo chete riri kushandiswa neuyu reungotochi baba munini anenge aitawo tundu kudarika mukoma saka tazodzoka paHeadman asvikapuwa feedback Headman nemupurisa wake akambotenda zvikanzi endai munogadzisa nhau dzambuya sekutsanangurwa kwamakaita kun'anga ini tichiri pakugadzisa nhau dzambuya tiri kuronga kuti tigadzise nhau dzambuya ndakanzwa ndakutofonerwa futi tikanzi wakudiwa kudai panyaya yenyu iyayi tine miongororo yatakazoita mbuya arwarise munhu Headman mbuya arwarise munhu kusvika paextend iyi munhu uyu ari kundiwa nezvipambo ndo pandakachizokumbira ndikati mambo ini ndaikumbira hangu kuti no kana zvakadaro mundinyorero tsamba nyaya yangu iende kudare repamusoro ndo pandakabva ndarambirwa zvikanzi isisi tatadza iri kuitonga nyaya hauna kwakunoenda kusvikira taita tatonga nyaya
unofana kubhadhara. Ndinonobhadharei pastori iri ndisina mushonga wandakapuwa nastori? Nhasi uno ndikati ndakunobhadhara pastori, stori achati ndakuda mushonga wangu, ndichazowana kupi ini ndisina mushonga wake wandakapuwa nastori? Nyaya yadobva yako ramba ichitseketudzwa yakadaro kusvikira pauchizobuda mashoko ekunzi uyu akafa guwa rake riri mumba mako headman nasabu. Isusu hatina nzvimbo yekuiga uyu munhu anenge auraiwa nezvipambo. Saka zvakabva zvandinetsa kuziva kuti vanhu ava chava kuda ndechoti ndinobhadhara pastori. Ndopandakachizoti no, imimi kana vati inini ndichibhadhara nekuti vanzi uyu guwa rake rakuzoyamba mangu, stori andinai ane paanonyora kana arombesa munhu handeitonobhadhara. Stori ativhurire bhuku rake tizive kuti chi akaenda musha mastori ndiani. Uyezve mukoma wangu uyu guwa rake risazoyemba mangu ende asazofa achiti ndini ndaita se ndamuuraisa nekuti ina handina mushonga pastori. Saka ndakunobhadhara kuti uyu asimbe. Stori atiratidzawo bhuku rake nepane mushonga wake. nyambanga na story muda kuti netsa musuti kudira pachendo tanga tine mubatsira tantine muprofita ndiye atoti mubomesi asambi akati takabudirira mubomesi batinomuruku saka vanhu kwa kuti kana nyambanga rarengesa utakagara pa pana nawo yakamira sei ndazina wasaunyama ini ndauya ndisina kukwana zvikanzaiwa haukwanisire kungotibetsera. Saka wasaunyama wakati alright ndaenda kubetsera ndandiri kufurawo nzira dzangu. Izvo arotinesa kuti edwina ngatisatakamirira unhu yakuti ndandichingofura. Akazoti alright ndikaenda kubetserei. Akazoti babanyabanga ndandikumbira kutaura nemi makasvika mumusha wastori wataura hawo komoti makasvika mumusha wastori ndo maiti zvakadaro. Akati inini nyangwe ndibude nekuku ndichienda uku ndinokwira nemimba goma kuti ndichingokuudzira kuti baba wavo ndakaita sei vakasvika mushonga kuziva kwavo notunga kwavo vakasvika pastori ndo pakati futi headman. Saka imimi baba tikati ava baba watende kwastori navo munokwanisire kutakura chi mushonga uchienda kwastori nemudzimu. Zvikanzi inini ndiripo ndatingabva nokuti chienda uku tinosvika tichienda pastori ndo mapindu akasvika wasaunyama avo. Saka ndopakadza saka imimi kuti kana muchiti mushonga munokwanisa kuutora tinobhadhira kuti pastori ndo maendo akazota pastori mfumo kastori nendau yasaunyama. Ndopataka muchiniti isiso hande unobvisa mushonga kumba kwaukuti mushonga ukuona. Tachienda nemuprofita isi takaenda akazoyara foreign day auya kumba kwekwe asvika pamba zvikanzi ini handichabvisi mushonga ndaakubvisa mudzimu. Zvakatinetsa kuti kuti ndaakubvisa mudzimu uyo mudzimu wanga wagara uripo kudara handizivi kuti saka zvaita ndobvabvisa mudzimu wake. Zvikanzi mudzimu uyu ndowatwa mushonga wacho ende imimi hamuchatenderwi kutaura nawo. Kubuda hamuzotenderwa kutaura nawo mudzimu uyu. Muchazonotaura nawo tasvika kupi pastori. Zvishova pawakabuda hapana kana akataura nawo. Garai makagadzira pfuma yastori kuti tikasvika pastori kuti titange kupinda munhu yastori munge mune pfuma yastori. Toda kuedza kudai inini panyaka pangacho mese muri panapa ndizvo right. Vanhu vashota apa ndiani? Story Koreni narukia nemuprofita saunyama wesewo kompero hapana uyu hapana uyu. Saka statement yenyika
yakanaka matoupa henyu chitsanangura statement isusu tine tsumo inonzi chitekese chinoda chimwe chiripo manzwa ndokuti tiri kupedza kutaura zvaitwa nani ndeuyu Tobias taura Tobias wotaura ko Metias waita sei Metias wotaura tobatanidza mashoko acho toumba chinhu hwani saka pamukungopa henyu statement yenyu avo vanhu vari kushava kuti vagare hapana ari kuzvidini saka isusu manje zvatinoita tinoti statement yamataura tainzwa imini manje muchidzoka next kana vari vanhu vanoda kunzwisisa iminiwo wacho muri munhu anoda kunzwisisa ndokuti muri iri kuitika kubudirwa ndeimini ndiani wasina kuya zvindopataida uyu saunyama ane mudzimu here kana kuti tingati ane ngirozi inohaka inobata kubata chichitaura kana kuti ngirozi yake inokuratidza iri kuti mushonga watakatora wakatora kwasitori uri apa chera akashaunga mochera muubhisa mambo izvozvo izvo zvakaitika tasvika pastori tazoenda nemudzimu stori akasvika akabvunza futi kuti mudzimu wamaenao ndo here mushonga umu zvikazonzi tikati ukange atitanzi handine mudzimu kamuprofita tikati aiwa ini ndikuda mushonga wangu tikabvunza tikati saka iweyo stori mushonga wacho uda kuwana kupi ini ndisina mushonga wako une here mushonga wakambondipa saunyama akati mushonga tikaenda nemudzimu tichinoona takabvunza ko mushonga wadzimu ya nemudzimu nemushonga wangu mushonga wamupamberi mudzimu uchitera mumashure saka tichasvika tichitiudizva kune mudzimu chete saunyama akati tinoti mushonga ati wakarasa ari saunyama tinoti nyambanga ati mushonga wakarasa ndokusaka takaenda nemhepo chete Ini kawan-kawan mimi ni pambuatari machini saka sonya mandiwa ndakasika mwana wangu kasimone maiti but akandifonera last kana kupatana kuya last kengaini nasi ngatifonera kumafast seven uyai komati kuya kupikudani but ndikona panapa ndofunga ndodadada panapa ati ndapobuda panze kumufonera foni yake yakura asanga anditi ati ndamunyanga kuya kumubhadhara merudwa Ndiminyanga. Kibali kuna kuma Kurayo matsotsi. Saka yuti mupa imamfunga tuita sei. Pamusoro wechikadza. Pamusoro weshova. Isisu nyaya idzi dzichiitika dzeshe idzi. I'm sure madzibaba emusha atisu tiri waiti takadai. Wese wapwera. Right. Dzichiitika dzese nyaya idzi tichidzinzwa wedu mwana anoababa wababa mumini wawo. Nyaya dzichiitika chimboda kuti aiwa usafugure hapwa. Handiti nyaya idzi dzinoda kutanga dzaongororwa zviri kuitwa nevana. Right. Ava vakaedza kusvika mumusha vakati ndauya mwanangu ndinzwe kuti chii chiri kuitika pavana. Akanzi manonoka muri kumasure mune mautotidzosera kupi kumasure. Handiti mukuona zvino kuti nyaya dzavo dzanga dzaakupi dzaakumberi. Right. Isisi tichikomunicata kuti tasei zviri kuitika inyaya yemabasa inotidzimbira kuti netiri kure nyaya dzichiitika. Kati right. Saka nyaya idzi kana dzichiitika usikuona kuti wana zvavari kuita nedzisi radzo changogumisidza dzakupa futi isisu kupi kumusoro kune isu dzinda handiti. Saka nyaya idzi dzinoda kuongororwa ndopatakazonzwa kuti mwana aendeswa pastora aripiswa chii abhadhara mombe kuda kungoedza kuda kubatanidza nyaya yacho kuti mombe yabhadharwa pakuti kuti hatisi kuti musvinu nekuti chimwe chitengedze chimwe chisichi hatisi kuti musvinu bo asi inini ndanga ndiri kuti nhasi wanawa
ndinosangana nawo wese pamberi pamambo ndichinzwawo chikata muchindionerawo muridzi kuti dzinofambiswa sei, upfuma yakanoiona sei kubva payakadini payakaenda. Handimukona ndo pane nyaya nhasi. Saka nhasi rino tiri pano ndipo tonzwa kuti mota hanzi yaita sei meno breakdown kwakanyanya nyama humba angatanzwa kuti anga nenyaya yake anga akasungirwa uno achiuya wazobatana sei. saka nekuti inini pasamoni yangu iri papapa handina kusungisa nyama humba, saka wazobatana sei. kuti mambo zvawanga watibvunza kuti mama funga kuti sei saka kune picha ndandiri kuti pamusoro emeta ndandiri kuti inini ndiri sekuru kuna ava baba vavo mwana womukoma wangu ndaasekura uyu munen'ina wangu ipoka pakatanga nyaya ndichati dimbure kusanangura kubuda kwakaita mudzimu mukomana iye mukoma wakanga ndifonera ndiri kunyatwawo kanza sekuru kunoku wabuda mudzimu kuti ndiri bheki ndikati oraiti mwanangu mudzimu haungotambirwi zvawataura ndazvizwa ini ndichauya kuti ikoko kana ndauya ikoko ndichataura naye tichidaidzana yese totinyasoona kuti mudzimu shuwa ndikati pakanaka mwanangu ndikupawa saka ndakazoenda ndibva ndasvika pamba ipapapo mambo ndikati right ndauya wanangu wanga wari kubasa ndakaenda nomwe watinoti mwana futi atari kuticha ndauya ini ndinoti mudzimu wechibude nditaure nawo kuti mudzimu wemwana wangu hapana chinonetsa mudzimu haungabudi changamire bai ndikati zvandauya zvemudzimu wacho ngaubude zvenditaure nawo tione kuti zvakamira sei haungabude right tichionai wanangu mudzimu haungotamirwi zvatava kuita panapa ndezvekuti isusu takuronga zuva uyu uri kurwarako mukoma wangu ari kurwara saka takuchironga zuva rekuti tichifamba semhuri neni sekuru yenyu ndiripo tiende tipotendera kwatinorasika titsvage hosha iri mukati memusha zvakanaka setasvika nekumba ndikukwira gomo meta foni yawo sekuru nyaya yangu inini yanga ndakaisa pahedman ndikati aiwa hedman ndibaba wedu ini ndauya hereni baba iyi chienda kutaura hedman kuti sekuru wauya wakumbirawo kuti timbofamba semhuri nekuti hapana wanga wasati warwisana zvokuti waitotaudzana taikwanisa kuwabatanidza inini sekuru wavo hapana kana noizi yanga iripo ndikati timbokumbirawo timbofamba timbotinzve tinyatso kuona sho kuti chiri kurwadza mwana chi hanzi ayauko ewo mozoya kudai takasvika shuwa kudai kwahedman tofa yakaenda about 5 times dara hedman kuzosvika story akaibwa uyo akafesana nayo wanga watogarisana havazivani baba story kwake kwakugara wapa uyo akugara wapa havazivani waniwa saka ndo patakakumbira hedman ndichiita yabvunza nastori watipo tizive isusu ana baba wacho kana akabvunza kuti story fesi yangu unoiziva ere akambosvika kumba kwakwe unoiziva ega kana pawakandiona story akangopindura mambeo zikati ndinanga ndinona panhu anobva kuethiopia ticherechedzini handina memory card musoro mangu meta uyo achibvunza kuti tichitaura hama dzangu dziripo dzizive saka ipapo mambo kutaura chokwadi tiri kubvawo kudare ikoko taingoatendawo ini ndiri sabhuku yababa tiatendawo nchiona mafambiro aita dare ranga risiri fai dare ranga runyatso kutoratidza kuti uku kune kwariri kurerekera apa tatiri kuda kuti dare riyaranise vanawa but rakatadza mazuva saka maona tabvunza mamune ripi sanopangwa unerapa dare kana rahedman kana ramambo rine mukana wekuti mhuri imbosanganei mutsvage nyaya dzenyu ndizvozvo haritungamiri kuti aiwa kana mhuri imweni vafunga kuti uda kumbobatana batanai mutsvage musha menyu kuti makamira sei zvinobvumirwa kwete kuti aiwa nyaya ati mberi aiwa handizvozvo mamune ripi zano ndinofunga kuti tione zano kuti tingaite ripi awana tikuona kunge pakake chitu kufeila kuatenda nyaya iyi saka imimi samama munoona tichiti toita sei potauya kati chiti tibatsira pekutanga takauya hapana chakafamba izvo sitauya futi hapana chafamba imimi sekuona kwenyu munoti kudii nenyaya iyi
mungaona kuti pamusoro eshowa isisu sevanhu vari kumabasa nguva hatina saizvo tiri varorwa zvamunotoona tichiuya taikumbirawo kuti dai zvaita emergency isi hapana chiri kutiremera dai zvaita emergency hamene kuti muno emergency iriko here kuno kudare chikata yekuti tikwanise kubatana nevanhu ava panguva imwe cheteyo kuitira kuti mumwe nemumwe tizive patimire tichidzokawo tine tichiziva patichimira emergency yamukutaura idei kuita emergency zvariinida dai ranga richibvira isisu kana kutoti nhasi hazvitirambiri tichipafamba nei chifambiso chiripo zvireva zvekuti imimi nhasi totora story totora story totora nyamahumba totora awa wouya dare nhasi tobva tapinda isisu ndo zvatiri kuona zvingabude haringaiti nhasi hazvo handiti kana tikaroerengera mawazaro rinogona kupera mangwana ipapa panhasi nemangwana apa kapa dai zvaibvira taingonzi tese kamwe chete tomboonana tosangana pamwe chete yopeta hanzi motikari yavo kana yafa isusu mukatipa mapurisa takuenda kotora vanhu ava nhasi neyavo motikari obva wauya pano obva taita dare racho nhasi because iwe wati motikari yavo yafa hatichagoni kuribata nyaya dzekuti tinoda kutonga zvinhu zvinoendeka. Imimi hamuri kufungidzira kuti mukabva panapa modzoka awa nawa muri kuda here kuti muende nepurisa rinozondovatora moya nawo tinoda kuita zvechimbi chimbi tiri kuda nyaya dzenyu kuti dzipere. Hatifaniri kutonga nyaya inotsarira 2 months 3 months ichingodzokorora yadzokorora haifaniri kushanda ipapo chikata mukutaura zvakanaka isisi dai zvaibvira vanhu patiri kusimuka pano purisa nesu kwakunobata vanhu mangwana tipinde mudare panzvimbo ino tiri tese mati mangwana kuti munoenda nhasi warara wesobva warara nepurisa wati pamhene mangwana ufuma kuya pano kusea yaspecial request yavo yavakukumbira vanhu ava kuti musi wa5 tanga tiri pano ishuwa zvakaitika asi wanga wasina kutouya hongu mambo wakati hawo saka muri kutene munogona kufamba ndakufonera iye saunyama nechamari musi wa5 ndakauya mukadhara ipapasi nhasi ndauya futi zvandaya ngumafoni motika yafa pakanyima ndakofonera saunyama kuti motika yafa nechisaka muzoti zvandahamendokana patorumwa rimwe tetitozituku nauzonazomvamendiraito zvakanaka varuda rimwe dheti iri kutora maita kuti munoenda nepurisa nhasi sandizvei mangwana kwakumuka tese tachi tiri pamwe chete tafa ndizvo yaspecial request yenyu yamakukumbira kuti dare redu ngatiite musi wakati sekutaura kwenyu kwamaita chokwadi iyo decision yakubva kuna mheta kuti mheta iwo wachema wana kuti nunu nhasi tikaenda nepurisa torara nevakomana veshe wapanzvimbo mangwana tomukira zvekuuya pano ya tinonetsa futi wepamusoro wemheta ndeti ava vamwe vataurwa ndisingazivi iyo mheta wasaunyama tiona anonetsa kubata bata tiona zvikasi rinofamba story kuti mubate story kamutoda kutobata story musatange manobata Didi Maziba kana kutanga manobata Saunyama baba
because mukatanga maenda wakakonerana kuti story iyoyo shaika hamubati. Story haana kwaanoenda, story haasimudzwi, anenge aripo pamwe. Ende kamuda kuona kuti story anobatika sei, chikuudze shandisai umwe munhu apasiri apa obva amufonera kuti sekuru ndiri kusvikako ndine dare nhasi izvori so zvinhu zvangu zvakamira anokuti kusvikai nhasi izvo sokuita kuti ikafoni parauti apa kumufonera story izvo sokuti ndiri kusvikako kumafofo nokuonai muri kwere anokudzai kuti svikai nhasi. Asi mukatanga mabata Didmus newamwe wabva wamukodha story kuti hauchaiti sei. Asi izvo ndisokutanga kumufonera ini somwe munhu asiri umwe kuti fonera nhamba dzastory apa kuti man izvo ndiso nhasi ndisvike here kuma-810 Didmus nani inoda kuudzai from history aiona ini ndazvibvunza kudaro nokuti nditori nerekodi itori mumo Didmus ndakamuudza kuti dare rako iwewe yajidi yastori chiteerera ikamunzwe ndikuudzei ini handitauri kunyepa even story ndakagara pa iye akagara mukubabata triki yaakuitira iyo ndio triki yaakauya nayo kumba kwedu achibva atora mombe dziripo 11 story asi akazobvunza dzako 25 ari polisi. Rega itipedze nyaya inini manje kana maswira inini mota yangu kumba pangu ndiende kwangu nekudzoka mangwana panapa inenge ichida mafuta hazviti manga inini kana maswira kuti tiri kuenda kunotora vanhu motondipawo yekuti ndidzoke mangwana ndozodzoka pano toonana nevanhu asi musandifambise mahara ndichisvika pano pasina vanhu vacho mutashaya hazvichashanda nyaya iripo tinenge tichicommunicate handizvo every step yatichiita tichifona baba mnene takatadii kudai kupana mazano ndofungawo matare munhu achisamunwa kune nguva yaanopiwa hongu nhasi hawana kuuya tadii kukumbira dare topiwa rimwe dheti wachiziviswa kuti dare musi wakati kumhanya kuti kusvika nyaya ipapaapa nhasi waregera kuuya nekuda kwetransport saka isisi tikaprovida transport vanosvika papi inoda kubata story izvozvosomuva fonera imwe munhu tifone nhamba dzastory izvozvo moti chirangu ndiri kusvikako izvozvi soko ndiri kutobva burawai anokudza kuti svika moti tinoonanirana papi nongoaka kusvika pagp obva wadai so wasvika wandona anenge aripo imi musapa muri kuenda musatange kunotora anonzani Didmus baba nawa ararama nawa imi muchibva pano nepurisa pano straight shandisa umwe munhu pane anoziva electoral mumufonera ipapa pamuti chirano kuda kusvikako ndofamba sei ndokuona here nhasi matari munzwe kuti anoti chii baba munzwe kuti anoti chii baba anokudza kuti svika imobva masvika ndo kumubata sori murume atambudza aiwa dzenye anodziziva kana kumuziva chiso chacho ko nhamba dzenye anodziziva dziri paekokeshere zangu ya dziri paekokeshe maine aregaiti jose nedhwani itai nedhwani mufonereni isai parauda mone imi mese mubva matizi moti chirano kubva harani kuda kusvika kuda kuti mubati izwa kufonera kwatiri kuita hatisi kuda kuti mangwana tishaida rebati tisi apa kozvamana nemapurisa atiisa munhu patreki kuda kumubata because yoso kumwenderana inosvika achenzaa tikatanga uyo anotiza Abasuda yakanzi nyabanga kuti anorequesta kwekokesha abasuda kuti timbati hapana mumwe ane nhamba kuti ndisemu story anozikana nguva dzanosvika baba vake achitanga kuenda matane baba vake patinomboenda tichida tisana na story todziva nguva dzanosvika
fona kuti kumakuseni anenge atanga kuti skamambanga atanga kupinda matari naona vakarara varipo anizvo makuseni na 4 anenge atanga kupinda matari 8 o'clock anenge atosha masports aenda saka ipapo ndopanofanira ngochisvika kusara nyaya dare rako ivi ndakadai makuseni masimba here kana achigara mukati memba yenyu yekuti kana achidedzwa nababa wavo kuti mwana angu svika kuno anoda kusvika nguva anoda kuisa mutongo waanoda mumba mababa wavo. unoona zvinoitika mutemo dare redu rechiwanhu munhu anodaizwa asi tikamusvikira asipo haisi mhosva ubabai asi sekuziva kuti ndiri kudiwa kudare anonzvenga zvakanaka neunogona kunzvenga samuone remaintenance unotoziva uripo kusvikira waita sei wabatwa wauya saka unoona ndizvi maintenance mapurisa achiti dzokai kusvika munhu aita sei asunge asi ndozo kuti timutore manjena wekuti tikamusvikira aripo tikamutora haana manzvengera haachaita asi izo akaziva kuti tiriko tinosvika asipo ronzi munki so zvakaita story ndamufonera makuseseni ndamufonera mukomana wacho ndichiwayo muchidza nenyaya mukomana wacho ati ndakutomuka pamba dzakunodaidza baba kuti indara ini ndinamufona kuti ndakaita nyaya ndafonera mukomana wacho nhamba dzake ndinadzo ndikati takutonotora ndakuendamba kwababa kuti nyaya kudai saka ndingati story angarobizo kudara arubika ndinoziva story mungatopere Jusai mufonera haisi paevocation 078 unotombena story indomuziva zve ipo kutare kwacho kwahedimeno kuya mahumba ainetsa hauiba asi akangotipana pano munoona sekuru munoona here sekuru chinonetsa zvataurwa navambo kuti Didmus na story vanozivana is true madonna pane patakaita dare iri Friday story asina kuuya ndakachizoenda kuna Nyakutambwa inini tiine nyaya dzedu naNyakutambwa story ndakazomuona akazouya paDidmus wakaswera uri wese namba dzake dzinoti makadi kuona zvakaita ndaidziviri kanoisa oniso kuda kuti vanhu vari kutaura saka ndati makadi hakasi kudaira asi kaita sei kanoisa oniso kuda kuti vanhu vari pai kubva koisiya irizivi waona chiriyai saka ndava ndati nyarara ndakukaziva storanda kuenda kumba kwako hakuna kwaanoenda afana mutoatamugona kuuya naye asi zvataonzi mukatanga mabata imi musatange kuenda kwanani ndichibva panapa straight kuenda kuenda so kuti asatize azive kuti haasi tsotsi story anoda kuti aenda mupurisa ari kuenda muchingosvika because hapana pamunozorara naye kana kudizva sei muchingosvika kwakuti wastori isusu hatisi kuda kunzwa mangwana kuti motikari yenyu yaita yafa sainaisamanisi kuti mangwana munenge muri kwachief failure to come taakuita default judgment musipo imi newangaza wenyu maagent zvatichapa ikoko ndizvozvo
story sign apa kuti mangwana unopita sei obva atosaina obva atosiya apiwa samanisira ngere emergency remangwana mukupa vanhu kwakuchienda kunokumba imwe kundumasera kunamba kwadii kwakushuma iye kwakutouya pano because musoro yenyaya muvati hasi story musoro yenyaya ndewapi miri kuti awa wese wakaita mukupa vanhu ndo wanobatana story iwa mukuzvona saka ya havazoziva munhu manyafunga kutaura kwataita wanyazoenda chifu wechimbavha aiwa ndotatatangandipfuura ineko kwastori handinotopfuura nekwastori muchibva madaisokwe avo munogara navo padhuze ana nyama humba kutakura ava iwo ndo wanyazoita maexpenses unotsvaga chief wavo nekuti ava ndo vakavipinisa kuti zvinhu ndezvastori saka iwo ndo vane umbo nezvinhu zvastori saka kuti avo umbo hwavo unyatsokubudirira tora watsvaga stori wavo chamani unoona pamwe pacho stori anongotaura pakuti muprofita yakangonzi iwe handii ndovaona ndokuziva kune mushonga endotore mushonga akauya nejechi mazira ekuita stori medu muna wakabvako kwastori stori chaanoita manje anouya ega zvinhu zvake asi mazuva anenge ari kuyamodzisa anoda mombe anofunga kuti makandionaumba kwenyu ndakaona kuti makandiunzira nyagandati makanoda kana kuchasoda akabvumiba kwenu saka isusu toita sei ava ngavauya ndo vachazotisimudza kuenda kwastori vaone expense yavo chimwe chandaifunga isusu patakakura kune bus disaster yakazomboitika nyanga bus disaster pese pataifamba tichibvawo kwataibva taitocha chisvika asi ndakazoona manje nekuti vakuru vedu vakazoona kuti apo vanhu varikusha pakaiswa mahambu zvekuti munhu wega wega uchisvika utozoziva kuti apa ndakusvika paya disaster saka ndanzwa muno nyaya yedidmas namahomu pane mabva muno munhu varikutema futi kuna didmas namahomu ndova futi vanhu vakutema futi nastori asi vanhu vari mukati menzvimbo ino mambo munosvika pariamendi chaivo chaivo nevanhu venyama hamuna here mamutano amunokwanisa kuisa mahambu acho kuti kana vanhu vakusvika povaziva kuti panotyisa nhau iripo wamanamira ndikudze chinhu nyaya iripo yakamira yakadaiso kuti vanhu vabatiwe isusu hatibati asi imi vanhu ndimi munoita sei ndimi munotaura kuti zvingi zvakamira zvikadai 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 sandire mataura kuti zvingi zvakamira zvikadai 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 so ndo patinotsunga asi imi semuwanhu imimi sandire imi mifanike especially wekwana nyama homba imi ndimi vanhu vatinoti imimi ndimi munenge muchizvitendera because ndimi munogara naye nyama homba saka kuti dai mukamutarisa Didmus nyama homba dare rake raanotonga ukamuti ndipe jaji haadi kupa nenyaya yekuti anozikanwa kuti nini handisi headman saka makaona mozva kuti zvekuti munonetseka kuti sei Didmus ari kuramba ari kanzera reason yanoramba ari kanzera ndeyekuti fine kuti paakahwina kukanzera akaenda kukoti neo-MDC tambara ndinzi uyu ndi-headman akaenda sei pakukanzera sandire asi kukoti anenge achiramba achiti handisi headman for sure mapepa kubva abudisa hasi asi ndi munenge muchibvuma izvo saka mhosva inenge iriya isu esisingazivi saka unoona kuti haana musa yanobvuma kuti anoavira kwena nhoroondo dzokuti mafoni munogona saka muda kuti muende munosunge ava gundu mwandira todzoka mangwana pa ndira kuti muri kuenda nemupurisa wedu 1 kunosunga chi vamwe wesa vatoya mhetama vagara vataura kuti vauye kuno motikari yavo mangwana ya special request yedu iyo
Makuwa futi ndiko side racho ndiro exactly ndati kune mbudzi dziri kufamba kuenda kumakuwa vanhu vachitakura mutumbi kuenda naye mbudzi iri kumhanyawo kuteera mashure inyaya dzacho dzandi kutonza apa takutonzwa edu kuti tiri kumbomirira chikata vari kumbotsanangudza patataura pefriway paya paya hope kuti ndenzi munongotipawo zvidomwadheziri kuenda kudzoka kana pasina hapana tokupai tine dare musi wandeti right zvakwamusi a3 Julai ndokutaura kuri pachena aiwa wasipindire mupurisa vari kutotakura mupurisa kana adhumira ndiri kuenda ndimuchamutsvagira chikafu ndimunomutakura nekuzomudzorera ndimuchamuchengeta mupurisa ndinobvisa pakati pavo